baba wemwana andiye baba wemwana anofanirwa kuti atibatsire tsvaka angazi uyu munin'ina wacho takatomuona ari kutoenda kuti hanzi kuenda kosesa kwamandimutsiri kwaanga ari vanhu varutsvaka iwo wese hapana tezvara wacho ouya kubva kwamutata kuti ouya kotarisa nyaya iyi akati iya mukwambo wacho ungoripi mukwambo izvo muzuu kazi vamwe akati hanzi uri kuwatsonga tamuona mamachwana ari kumwanga vamwe akati hanzi tazwa ari kuti hanzi toda kutora pikicha ndikati pikicha dzacho ngedzei tane 3 days tisinawo panapa iri ngerechitatu zvinowozoti manje zuva rava kutoenda kuma10 ndiwo patakazonzwa vanhu chiya kwabva taitanga kufamba kuendai kazi mwana aitamuona mamona vanhu kazi uyo waripo mwana yazvakaturikwa zvino chachi kuti ndisvikepo kazi imbomira mapurisa avo katino mwana wakaturikwa zvadini kwachizodaidza mapurisa anosvika ubva ndasvika kazi arikuzi adzisungirira ndikati aiwa haana kudzisungirira mwana ndakuti munhu adzisungirira anoswatuka kudai maoko ake akaswatuka zvino yakapfinya mabvi maoko ari pakati zvirumbudii munhu adzisungirira tinoziva kuti panoita mabhuku basa endikamutakwa akasungwa ndikwa akaurai munhu handikamuti kanoita kuti munhu afe kaitofanirwa kutoguka kana kudonha pasi ndati kakarikatete akangoti ndichitarise tambo yacho manje yakamusunga yakati hafu padenga umwe nacho iri kunanga kumba ndikati saka tambo iyi iri kubva ngekumba uku yaunzwa ndiani tambo ngeyani mudzimai wacho mai wayo wemwana akati hanzi ngedzetinoyo tinosungisa uyu yanga iri padara ndikati yanga iri padara zvina yaunzwa ndiani kazame ndikati no hazviti unofanirwa kuziva chiro ndizvo tambo iyi ndibvunzewo murume wacho machenga akuchimudaidza iye anova mukororowangu ndomudaidza ndikati uya pano adoti auye wakaotiza ndikati uya pano padhuze nemwana tinyase kuona iwo uchionawo mupurisa aone kuti kudzisunga here mwana hameno pane zvaitika zvimwe nezvimwe ndikati hazvisiri mungangoti kudzisunga asi ndaramba ndipo payapo mupurisa akati hanzi totodaidza nhindi bhokisi rechipurisa tikati kuti mazvigona mwana aonekwe kwakodaidza bhokisi riya bhokisi ro obva waturura mwana wayo kwakuisa mubhokisi remasungi tambo yaubva yadi vaisoni twa ino ndakataurira iye mukororo wangu ndikati hona iwe ndiwo chaenda nemwana tambo iyi unadzoka nayo usazoisiyeyo toda zoti tizoone kuti tambo iyi yakamira sei kazewoyo ndo paya wabva watora nayo we wabva waenda pamutaro wasvika koti mutaro hameno zvakazoitikawo ikokoko zvakaita mapostimoto acho kana kuti chii hameno ikokoko ndopo akazoti mangwana acho zvikazi isusu tiri kuuya nemutumbi asi mutumbi wazi haurari mumbaba ngokuti mwana agarisa tikati asi pa 4 days pamwe napo yawandisawo zveshu tikati pakanaka uyai naye ndozvidari kupinda obva waya nemwana wayo vanhu vaibva vatotanga kugadza zvikazino mwanayo munomuisa pakuti ngewanhu manje vauchengetedza mwana munomuisa pakuti kudzisungirira kana kuti munoti urava ndikati aiwa inini zvekuti kudzisungirira handisi ngoti wakapetana ino
ndinosungira mwana waturiko ndinotomuisawo zvinongoitwamo. Handifanirwi kuti nditi wanende mochere umbe mwana uko kana ipo pane wamwa ngekuti mwana iyu wabviraita zvekuurawa haana kuitwa zvimwe zvinhu. Ndipo paya hahore vanhu vochema paya zvodini mwana woenda akoradzikwa panonga pakaita futi chinoizi chimwe chisikaiti ikoko ino zvakuitika. Ndipo paya topedza hedu zviro zvedu. Tapedza zviro zvedu zviya ndipo kwendakazonzwa kazi zaizwa according to someone makanyoresa kuti kufa kwemwana zvisina kubvisisika. Imi muda tikubatsirise. Handina ndakati mwana wakafa izvo tisikazivi. Wakafa sei? Muda tikubatsirise. Isusu inini chada ndichida inini kuti ndiziwe ngechekuti mwana uyu wakaurawa ndiani, ngekuti ipo papa hapasi kujeka pakuti wakafa sei. Zvakaitika ngekuti izvi manje pane varume vakafamba zviganzi ndiani akaura kobva tati wakomanawo wakabva kuuya wachiti hanzi baba imimi mune 2 days dzavapiwa ndimwari chake ngevanhu vakanga vanachita zvikanzi mune 2 days. Hino tinoda kuti tigadzire kuti vanhu vavo vakauraya mwana vauda kutema futani inini, saka vari kuuya kutotema inini. Ndikati irungu zvikanzi 3 days. Ndatipa makafamba ukazi mwana akaurawa ndiani. Mwana wakazi hanzi wakaurawa ndibaba wacho nemunin'ina wakanga akagara padhoo pekicheni. Uyu achipinda mumba mwana ubva achema kati baba murundiuraire ari mumba. Izvi takachizozvizwa manje munin'ina arwara, iye munin'ina wacho akarwara aibva akubudisa ropa kwakubva kumba kwake akati ndauyawo kuti ndoufire kuneni baba ndiri kuita ropa. Hino apa papaine umwe mai wechiprofeti akaita ropa ndiani uyu Fochi ndouma ndiye akafira ropa achimwa mvura achinge ari kumwa mvura achiti hanzi ndikati ndinozoya ndokona ndichikuenda kumagorosa kotenga zviro zvekuti havana mbuya waneko, saka ndirichaya ndokona kwabva ndaenda kuvatsozi. Ndaenda manje ndodzoka ndizoona manje mudzimai wangu akutaura akati mwana urorwara. Ndikati uri pino, ndikazoridza soko kudanga ari kuti hanzi kugara panapa ndiri kubuda ropa, saka aridza soko. Ndikati chimutora Ngurusi mwana anga kuti ndikubuda ropa. Makariona ine ropa racho? Wanga rubuda mubhuru. Raibuda ndibaji. Kuita unga tsvina. Riri ropa? Riri ropa, kubuda riri tsvina. Rega? Zvino ndiko ndakati inini kuna mai avo. Mai ubva wakumbira muprofiti wechikadzi anga ari pamba. Chikazi hamungachitarisiro here mwana kuti washupikwa. Chikazi ngauya ndomutarisa ndomurasa kwabva tamudaidza kwakuya apinda mumba manje. Ndikazi nambuya waya, ndikazi iwe zvandotaura panapa chausikazivi ndati handichizi, chaunoziva ndichiti ndoti ndandidi munhu anonyepa, ukanyepa ine handikurapa. Kazi ndiruzvisa ndizvo. Saka ini baba wawakabva ati chera mvura mukapu kwabva ndachera ubva ndaisa. Kazi baba titaurire mune wana wangani?
ndikati handine 6 asi wairi vakashaika ndasara ne4 kazi noda wapenyu ndikati ndasara nevarongomwe kazi mazita avo kwava ndataura mazita pandakazoti manje mbuya waya watarisa mumvura mavo kazi ko uyu anozanu uyu Farai uri ndikati Farai ari kuchimanimani kazi achiite kuchimanimani ndikati usenza iko ndikati mwana akashata haanaonaka mwana ndiye akadini akaziba mwana iwe mukomana mubvunza kazi iyo after that makazoenda kufuti makazofamba kupi futi kwamafamba futi pane wakanga ambotanga kuuya umweni aibva asiya ateya pamba kazi ini ndozoyandomutaurirai after 3 weeks akauya wabva aenda kuenda kwaakaita wabva agara kufurira 3 weeks iya tikati munhu zvimweni haachauyika zvadini hamene asi akachizouya manje akaonda kudai ndikazi ndauya inini baba ndikazi zvese zvazotaura ndauya komudzadzisira ndandarwara ndandakandirwa mamhepo nei nemwana wenyu angandiura ndikati upifu ndikazi iye angandikandira mamhepo saka kuonda kwese ini ndatobva kuuya nini kubridge kunozi izwai bambura chandakufunga chachi chekuti kana munhu mukutsvaga nyaya yekuti chakaura muzvokuinjira chikuda kuti ehe mapostori akauya ko wechivanhu makati wechivanhu ya wakazoya futi wadaidzwa ndiwa umweni wechivanhu futi akazotaura kuti hanzi ndiri tsikamutanda ndiye futi akataura futi akabatawo futi ipapo aibva ati imimi baba imimi munoda chii pane nyaya iyi kupengesa kana kuti kuuraya ndikati wakauraya muzukuru wangu ngafa avo vakomana wako wadai aiwa kuuraya ai kutopengesa kuri nani ndikati manje akapenga kuti ukapenga unongo wabuye wachitinesa hai kuti akazotaira akati hanzi kana kuchikoro taisomborya ukadzekuda inezvo taiba unopinda mugadheni ndiye airangwa maningi saka isusu taitambidzwa tatisikazorambwi maningi ndikati saka iwo ruti hanzi urangwe kuchana ndiyo ruzvakauraya sepafungirawo dati iwe ndoruzingana vakakuruzi ndowakabasa ndomafungira handivarambidzi saka uri china inini ndiri kutaura kuti nekufamba kwetakaita kwese baba ndo waidzi iwo nemukadzi wavo Chihururu mai Chihururu waigara navo kufamba kwese kwetakaita ndiwo wainzi wako wachiita madhira avo ekuda kuti wadini waite upfumi hwavo wakafamba nauyu mukwasha wavo wekwauyu pane mwana wavo aizi Taku mukunda wegirlfriend yavo aizi Taku wakapeshiwo Taku achazi waine uyo wekwaduri mukwasha wacho ndo vanhu kufamba kwetakaita kwese waifamba wachibatwa zvamakafamba mukatauriwa nezvokafambawo baba netimu wachitauriwa zvakasiyana petakafamba sese isu kumbiro kuti tiimirai
ndiri kuti inini ka makatofamba mukataura zvakasiyana. Saka chiri important right now kuti mufambe futi mese pamwe chete, not kuti wafamba wega pamwe. Fambai mese mudzi kuti akafakamira sei ichokwadi ngoza mutotaura redika hatina kwatinomboenda ichokwadi. Asi kutaura hangu mambo wangu wana vanotaura nyaya yematemo kutoti hanzi ndinoda kumutema waitoti hanzi fanika uyu wakatoti hanzi ndikamuona yekumombe zuro chaichai akatotaura kuti hanzi handidi kumuona muchifamba wangu ane nyaya yawangoda kuita endesa kuva yenini dombo kwamai kumudzimai wangu wakashaika woendesa dombo vakatenga dombo ini ndisikazvisi kochoenda kwana sekuru kotaura vana sekuru kuti hanzi toda kuisa dombo vana sekuru vakati takuchobvunza zvino ava matemo manje ndiwo imi muyeva uyarikuyaengoma sana uyeva nosana sandi zviripo ndezvekuti last weekend takakazi tiuye musi wachena ndakakundira kubasa pandazi musi wa8 vakakumbira futi. Saka inini hangu kuti ndichakwanise kuti advise ngatopariwe zuwa riri mberi kunisara ndechikuti ndichingoti kubasa unobvunzisa usina kuita tipe zuva rapi huyo tipe zuva rauti urifuiwa ndio uri kupumwa seo ukati handiuini nyaya basa iyo ndio uri kupumwa ndochenedzwa ndezvani mwana wako zvichibvira ngatosvike paisi akumbira akutokumbira kundokumbira nekuti hazvizoiti kutiwo kana inyandizorakidziko munhu pabasa Tema kubaone ndevu. Baba kutotakuona bana. Nyaya yakaitika. Unoita roja usingatima iwe. Oh, yes. izvi utina kubvunza ipambuti muri mwera kutoita time kuti panhamo pacho kungoti tauya tiri vashoko pane wangu watorikoa saka zvatakuita imi muyai mese muzvesana tipedze nyaya uyai mese muzvesana nevasipo uyai muzvesana kuruzi yaitika 2016 baba waripo apo akatoona zvakaitika zvaitamboni isusu taiti tichitotambudzikawo zita inini ndiripafuti taitotambudzika kuti kusha kuti baba wazotanga kumangara nyaya iyi nhasi zvambodini kubva kure yakatomboenda kupolisi nyaya iyi ikaenda kwaishe mukoyo awa kwaishe mukoyo yakaenda polisi yakaenda yekuti tiri baba wazoripotei nhasikangu kuti baba wazotanga kufunga nhasi nei imimo chakati musamboti mwana afa zvakadaro zvekuti akagunya ari pashavo dai ishe mukoyo wari pana aiwa makafamba zvikazi chii babawa pane andimunoziva zvinoitwa isusu atisaura zvakataurapepata kune zvipepa rakaitwa padisia panozi mai mugai mbuya mugai to wakaenda wana babawa namukomo wangu wasipo wanokuchikoro natete wakazoshaika wakazi munhu apfumba ndoda ane chaanoziva nezvazvo pepa iri rinobaka asi papaine mupurisa wekwaishe mukoyi angarizo
vasati pfu ishe mupurisa akatoti wananyado munonyarira nyaya yakadai dai dzadziri dzimwe mhuri patotemana mazviona kasi makarongeka uko mani akatodibika kasi chazokudaidzai saka ndandi kubvunza kuti ndosaka mama ukuona ndichiramba ndikungobvunza kuti ishe mukweli wari ndozvanandizama kubvuma iwo baba iwako wabvunza vanokudaurirewa chakaputika papi. Alright, it's okay. Sunday is young Tatenda.